ngero paro pamsana pope muta wake nichagara kumushako naponeswa ngero para kerenyenye naponeswa shendi chiri mwana wake dino farange kuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa shendi chiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa shendi chiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa shendi chiri mwana wake chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini tichaenda ngekukasika kumusha wake wotenzi ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa shendi chiri mwana wake ndaponeswa ngero para kerenyenye ndaponeswa shendi chiri mwana wake jara mangwanani mbeu dzote muza jara masikati nemumaneru mira kupupura nguva yekucheka tichafara neku unza misumbu unza misumbu unza misumbu tichafara neku unza misumbu unza misumbu unza misumbu tichafara neku unza misumbu chara mukujeka chara panevute usache makore basara Jesu una basari chapera minda ichachepa tichafara neku unza misumbu unza misumbu unza misumbu tichafara neku unza misumbu unza misumbu unza misumbu tichafara neku unza misumbu enda nekuchema chara kuna tenzi kana nekushaya kufata kwedu kutitaripeta achachingamiza tichafara neku unza misumbu unza misumbu unza misumbu tichafara neku unza misumbu unza misumbu
unza misumbu tichafara neku unza misumbu unza misumbu unza misumbu tichafara neku unza misumbu unza misumbu unza misumbu tichafara neku unza misumbu. Madzimambo namazuva avo hatimbobudai mukati menyika timboita zvedu sokuti tinoinda ku countryside, timboinda kumaruwa, timbonoona mazuva ariko kumaruwa. Kumaruwa kune mazuva, madzishe namasabhuku vane mazuva avo avanoisa parutivi. Amen. Timboona vanomboinda kumusha, imbosumudzai wifi maoko tuone. Very good. Kana mukainda kumusha muchasvika mukanokanganisana navanhu vari kumusha. Kana mukangomuka chimuke makati mbeu yangu ye10 kg yandatenga ndotoinda kunorima, munokanganisana navanhu vari kumusha. Nemhaka yei? Kune mazuva akaiswa parutivi namadzishe enzvimbo idzodzo. Mazuva awa anonzi misi yechisi. Saka madzimambo ane zvisi anova mazuva avakaisa parutivi anosimbisa nekukomemoreta ushe hwavo. Amen, vana vaMwari. Hakuna mambo usina chisi. Kana mukainda kwedu Shurugwi muchizvisi kune zvisi zvakati wande. Mambo Banga vane chisi chavo musi wechitatu. Vana mambo Ndanga vane zvisi zvavo. Vana mambo Nhema vane zvisi zvavo. Budai muinde kuzvisha vane. Vana mambo Mazvihwa vane zvisi zvavo. Kwavaka kune zvisi zveko. Kuchizhou kune zvisi zveko. Ukainda kuzaka, kwaRudhanda, kwaMuchokwa, kwaSvobono, kwaVanyoro, kwese kumajuru, kumanjirenji, kwaSiyawareva, kune zvisi zvakasiyana siyana. Chero kwenyuwo kune zvisi zviriko. Regai timbowa kuti Mwari anoti kudini nenyaya yezvisi zvemadzimambo. Madzimambo ane zvisi, madzimambo namazuva awo. Matthew chapter 24 verse 14. Matthew chapter 24 verse 14. Yeah. Ivhangeri youshe ikaparidzwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Amen, vana vaMwari. Bhaibheri rotiro ivhangeri iyi youshe fambai neni. Ivhangeri yachinyi? Kana tichitaura ivhangeri hatisi kutaura ivhangeri yakangozvimirira yoga. Vhangeri yatinotaura ivhangeri youshe. Amen. Uye Bhaibheri harisi kuti mavhangeri, asi rinoti ivhangeri iyi singular, kureva kuti vhangeri ivhangeri imwe chete. Bhaibheri roti ivhangeri yacho ivhangeri youshe, yoti ichaparidziwa kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Chichakonzera kuguma kwenyika, kuparidziwa kweivhangeri youshe, kupichiwa kwetende panzvimbo ino, kuri kupupura kuguma kwenyika, kuri kushura kupetwa kwenhoroondo youpenyu hwenyika. Hama inodikamwa nekukasika, nyika ino inoguma. Saka Bhaibheri rinoisa pachena roti pano pane vhangeri youshe inofanira kuti iparidziwe. Tinoparidza ivhangeri ine ushe mukati. Haleluya. Regai titarire bhuku razvakazarugwa chapter 19 verse 11 ichiinda kuvhesi 16. Verenga hama yangu. Verse 11. Verse 11. Ndakaona kudenga kwakazaruka, ndokuona bhiza jena, naye wakanga agere pamusoro paro akanzi wakatendeka newazvokwadi. Amen. Unotonga nokugwa zvakarurama. Meso ake aiva akaita somurazvo womoto, pamusoro wake pane korona zhinji. Wakanga ane zita rakanyogwa risina kuzivikanwa nomunhu, asina iye oga. Wakanga akapfeka hembe yakanyikwa muropa, zita rake shoko raMwari. Famba hondo dzokudenga ndokumutevera, dzakatasva mabhiza machena, dzakafuka
akapfeka micheka yakanaka michena isina svina mumuromo make, ndokubva mabuda munondo unopinza arove marudzi nawo. Uchafudza nesvimbo yedare, unotsika chisviniro chehasha dzokutsamwa kwaMwari. Famba pahembe yake nepachitsva paive pakanyogwa zita rakanyogwa rinoti mambo wamadzimambo. Nashe uri pamusoro pemadzishe. Hamuna kuva vhesi kwaipachitsva nepahembe pakanyogwa kunzi mambo wamadzimambo. Rigatiparidze shamwari. Nhasi ndinobona vakomana vachifamba vakapfeka hembe dzinenge dzakamisiwa kola dzakanyogwa kuti Red Devils. Dzimwe dzine dzakanyogwa mazita akawanda-wanda, asi uyu yake haizonyogwi kuti Red Devil, inenge yakanyogwa kuti mambo wamadzimambo, nashe wamadzishe. Hamuna kuva vhesi. Uyu unonzi mambo, ugere pamusoro pamadzimambo. Kana iye asvika, madzimambo ose anokotama kwaari. Kana iye asvika, ndiye uri pamusoro pamadzishe, namadzishe anokotama kwaari. Saka madzimambo ose ane mazuva akatsaura akaisa parutivi, anotaura zvobushe hwavo. Iye zvaari mambo, ugere pamusoro pemadzimambo, naishe ugere pamusoro pemadzishe. Hagoni kushayiwavo rake zuva raanotsaura kuisa parutivi rekutaura zvobushe hwake. Haleluya. Saka naiyevo une rakevo zuva. Regatiwe Johani achizvitaura zvakazarugwa chapter 1 verse ya 10. Verse ya 10. Ndakanga ndiri mumweya nezuva rashe. Amen. Zvikanzi ndaive ndiri mumweya ini nezuva rashe, ndora ndakapinda naro mumweya. Hapana ari kunzwa. Johani pano unoti Mwari watinonamata zvaari mambo wamadzimambo, nashe wemadzishe, une zuva rake. Ini ndora ndakapinda naro mumweya. Amen, vana vaMwari. Nyaya yezvokupinda mumweya ine mazuva akatsaugwa. Hazvingoitiwi chero ndaive mumweya nezuva rashe. Hama inodikamwa, pinda mumweya nezuva rashe. Usave munyama. Kana zuva rashe rasvika, usava munyama. Saka mambo wemadzimambo anova Mwari, nashe wemadzishe, une zuva raakaisa parutivi akaritsaura kuti vanhu vapinde mumweya nezuva iroro. Kana ndichitaura newe mama manheru anhasi, inzwa hama inodikamwa, usapinda munyama nezuva rashe rinotsvaka kuti uite zvemweya, usaita zvenyama. Izuva rinofanira kudamwa zita raMwari woga. Nezuva iri hakufaniri kudamwa mazita avanhu, kunofanira kudamwa zita raMwari, nokuti izuva rashe rinofanira kudana zita rake. Haleluya. Saka ivhangeri youshe inofanirwa kuparidzwa pasi tenderere. Panofanirwa kubuda nyaya yekuti kana wopinda mumweya pinda nezuva rashe. Saka ndozvinoburitsa pachena ivhangeri youshe inofanirwa kuparidzwa kuvanhu vose pasi tenderere. Chikonzero Mwari imambo wamadzishe. Amen. Rega tinde mberi timbovona kuti koiro zuva rashe iri nderipi ende buye rakafamba sei. Genesis chapter 1 verse ya 5, verse ya 8, verse ya 13, verse ya 19, verse ya 23, verse ya 31. Tichironda kupiwa kwemazuva. Haleluya. Verse ya 5. Mwari akatumidza chiedza akati wamasikati, rima akaritumidza akati usiku, madeko akavapo, mangwanani akavapo, zuva rimwe. Pano paita zuva rimwe, madeko akavapo, mangwanani akavapo, zuva rimwe. Iri rinongoratidza kuti it's just an ordinary day. Dai risaiva an ordinary day, Mwari waifanira kuzviisa pachena kuti pano paita zuva rinokosha. Verse ya 8.
Mwari ndokutumidza nzvimbo akati kudenga. Madeko akavapo, mangwanani akavapo, zuva rechitu. Tava nemazuva maviri akafanana asina kukosha. Handaipa vhesi ya 13. Vhesi ya 13. Ndokuvapo. Zuva retatu. Tava nemazuva matatu akangofanana. Vhesi ya 19. Yeah. Mwari achisika. Madeko akavapo, mangwanani akavapo. Zuva rechi4. Mwari wavapa dei rechi4. Rakangofanana nemamwe mazuva. Toda kuwaka na ane raakaketa. Verenga ina pa vhesi ya 23. Ndokuvapo, mangwanani akavapo. Zuva rechishanu. Tava ne 5 days dzakangofanana. Mwari achisika achifamba achinda. Vhesi ya 31 pa chapter 1 ipapo. Verenga. Mwari ndokuvona zvose zvakaita. Vonei zvakanaka kwazvo. Madeko akavapo, mangwanani akavapo. Zuva rechi6. Tave ne 6 days dzakafanana. Asi pa 6 days up Mwari wakavona zvose zvakaita. Vonei zvakanaka kwazvo. Kana uri mudzidzi weBhaibheri uchavona kuti chapter 1 yapera. Ende ichipera iri kupera ne 6 days. But vhiki haina 6 days. Vhiki ina 7 days. Kana tave kunotsvaka zuva rechi7 tave kujamba nokuti chapter 1 yatopera. Tave kuinda kuchapter 2. Kuchapter 2 ndokwatinowana zuva rechi7 ravonekwa nemunyori weBhaibheri kuti harikodzeri kuvhengana nemamwe mazuva 6 aya. Chapter 2 verse 1 to 3. Verenga. Yes. Denga nenyika zvikapera saizvozvo nomuzhinji hwazvo. Akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe. Akazorora nomusi wechinomwe. Verenga. Pabasa rake rose rakaita nokusika iye Mwari. Yes. Mwari akaropafadza musi wechinomwe. Akauita mutsvene. Hamuna kunzwa? Zuva rechi7 rasiyana nemamwe 6 pazvinhu zviviri zvandinoda kuti mudavidze. Rasiyana pakuti kudi dzokorora Mwari akaropafadza. Chekutanga Mwari wakaropafadza musi wechinomwe akauita mutsvene. Zuva rechi7 rasiyana papi nemazuva 6 ekutanga. Chekutanga Mwari akaropafadza musi wechinomwe. Ngatimbotaurai tose. Mwari wakaropafadza musi wechinomwe. Chechitu akauita mutsvene. Haleluya. Saka pa 7 days dzevhiki Mwari une rakevo zuva samambo wamadzimambo naShe wamadzishe raakateta akaisa parutivi. Regai timbotaura. Vana vachitamba vaitamba noda kudhara. Vaita noda pavanokanda mudodo mudenga. Vanoiteta. Dzimwe noda dzichikwa parutivi, dzimwe dzichidzosekwa, dzimwe dzichitetewa. Mwari ndokubva atamba noda namazuva apananeni. Ndokubva ateta zuva rechinomwe akariisa parutivi, akariropafadza, akariita dzvene. Mazuva ose hafanani. Mwari wamadzimwari, mambo wamadzimambo, naShe wamadzishe wakateta zuva rechinomwe akariisa parutivi. Akariisirei parutivi? Vhesi inoti wakariisa parutivi, akariropafadza, akariita dzvene. Saka pamazuva 7 pane rakapfekedzewa kuropafadzwa. Haleluya. Pane rakapfekedzewa kuitwa chinyi? Dzvene. Mazuva hafanani. Saka Mwari wakariropafadzira chinyi? Wakariitire chinyi dzvene zuva iri? Mwari wakariropafadza akariita dzvene. Rega toda kuinda. Mwari paanoritumidza wakaritumidza zuva zita rokuti kudii? Exodus 20 verse 10. Verenga. Verse 10. Ya. Asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Amen. Amen. Imboita amen inosvika kuseruko. Amen. Zvikanzi asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Saka Bhaibheri riri kuisa pachena roti iro zuva
omwe robva rapiwa zita rokuisa bata raJehovha Mwari wako. Saka zuva rakaitiwa chisi chamambo wamadzimambo nashe wamadzishe rinonzi sabata raJehovha Mwari wako iwe. Ngatimbotaura hama inodikamwa. Kuna vanhu nhasi vanoti sabata nderamaJudha. Ava vachatsamwisa Mwari nokuti Bhaibheri raisa pachena rikati zuva resabata nderaJehovha Mwari wako iwe. Harisi ramaJudha, harisi ravamwe vanhu, nderamwari wako. Amen. Taura nemunhu ari pedyo newe, taura nemunhu ari pedyo newe uti hama, sabata nderaJehovha Mwari wako. Saka kana pakaita munhu vhesi ya8 ndapa vhesi ya8 ipapo pana Exodus 20. Alright. Exodus 20 vhesi ya8 pakaita munhu. Yes, inzwa inoti kudii. Exodus 20 vhesi ya8 inoti iyo rangarira zuva resabata urichengete rive dzvene, ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Wasvikapo here? Zuva resabata urichengete rive dzvene. Amen. Chinda zvako pane yawanga wakabata. Bhaibheri roisa pachena roti rangarira zuva resabata kuti urichengete rive dzvene. Ivo itai amen vana vaMwari. Saka Mwari unoti urangarire zuva resabata riya ranzi nderechisi raina naJohani ndaive mumweya nezuva rashe, urirangarire rive dzvene. Saka vhesi yatiyo asi zuva resabata nderaJehovha Mwari wako iwe. Saka kukaita munhu unoti haadi kurangarira zuva resabata, hatsamwisi vanhu vanogara panyika, unotsamwisa Mwari wake. Ndava 1. Kana iwe ukaramba ukati ina handidi kurirangarira, akaripa ndiye uchatsamwa. Ende vhesi yatiyo ndimwari wani wako. Saka haurambiri vanhu asi unorambira Mwari wako. Amen. Kumwari wakaisirei zuva resabata. Reka tiverenge batai ibatei paBhaibheri rechirungu. Tichaverenga Living Translation iri paraphrased. Tiri kuverenga is Leviticus 23 verse 3 ichinda ku verse 4. Rega itange nechishona tigoenda ku Living Translation. Verenga hama yangu. Chapter 23 Yes. verse 3. Mabasa ngabatwe mazuva matanhatu. Zuva rechinomwe isabata rokuzorora kwazvo, ivungano tsvene, musabata basa ripi neripi, isabata raJehovha mudzimba dzenyu dzose. Amen. Bhaibheri roisa pachena roti mabasa itai ne6 days dziya dzekufanana, asi zuva rechinomwe isabata rokuzorora kwazvo, izuva revungano tsvene. Musabata basa ripi neripi padzimba dzenyu dzose. Kurege kuwanikwa imwe imba inoti isu hatidi kunamata nesabata. Zvikanzi neBhaibheri mabasa aitiwe mazuva matanhatu, asi rechinomwe nderekuita vungano tsvene. Mwari wakaisirei zuva resabata. Verengai nechirungu. Rikatisodere tivape maiki vaverenge nechirungu. Alright, munayo. Inzwai zvainotaura panapa. Inzwai zvainotaura panapa. Ya verse 3 inzwa chirungu. These are in addition to your Sabbath. Addition to your Sabbaths. The seventh day of every week. The seventh day of every week. Which are always days of solemn rest. They should be always days of solemn rest. Times for assembling to worship. Times for assembling to worship. Times for assembling to vose vanoda kuita worship havasivo vanoronga pavanofanira kuita worship. Yakarongegwa pokuitiwa ikanzi inoitiwa nezuva resabata. Haleluya. Kune vanhu vanoti ini zuva iri handindi kunonamata ndendiri mumba mangu. It's day to assemble for worship. Haleluya. Izuva rekuita vungano tsvene, kureva kuti pavungano iyi hapadamwi zita romunhu, ivungano yakagadzirirwa kudana zita raMwari. Sapinda pavungano dzevanhu nezuva iri ivungano yekudana zita raMwari. Rega tinde pakuti ko
iro zuva resabata iri nderipi? Matthew 28 verse ya 1, Vry Living Translation. Matthew chapter 28 verse ya 1. Pana Matthew chapter 28 verse ya 1. Tiri kunovona Jesu achimuka. Halo vana vaMwari. Jesu unomuka nemusi weSunday. Paakamuka nemusi weSunday, Bhaibheri rinodaidza here musi weSunday kumuti Sabbath, nokuti nhasi kune mazuva matatu anetsa. Vamwe vanoti bodo Sabbath musi weSunday, vamwe voti bodo musi weSaturday, vamwe voti bodo musi weFriday. Saka Sabbath nderipi? Bhaibheri ngaritidudzirire tizvivone zvirimo muBhaibheri pachena. Amen. Nokuti ndiro zuva rakaiswa pachena richindo zuva rokunamata. Saka rigativerenge titange kuverenga nechishona. Jesu akamuka nomusi wechingani? Matthew chapter 28 verse ya 1 tichaverenga nechishona. Wakamuka nemusi weSunday, ikanzi Easter Sunday, nokuti Jesu wangamuka. Bhaibheri rinoti wakamuka neSabata here? Inzwa, verenga Verse ya 1. verse ya 1. Nekupera kweSabata. Nekupera kweSabata. Koyedza. Nomusi wokutanga wevhiki. Wava musi wekutanga Maria wevhiki. Magdalene. Chimira zvako. Bhaibheri rinoti Jesu wakamuka nekupera kweSabata. Kureva kuti Sabata yanga yapera. Wava musi wekutanga wevhiki. Saka Bhaibheri kana richitaura pamusoro pomusi wesvondo rinomuti musi uyu unobuya Sabata rapera. Hapana anzwa? Rinobuya Sabata radini? Rapera. Wava musi wekutanga wechinyi? Saka svondo unonzi chinyi neBhaibheri? Musi wekutanga wevhiki unobuya Sabata rapera. Yapedza masports ise zvakataura vana. Iyo Matthew rega tiverenge nechirungu uwe kutoti Bhaibheri rinoti wakamuka rini? Verse ya 1 chapter 28 Matthew. Inzwa. Early on Sunday morning, the new day was dawning. Jesu akamuka early on Sunday morning as the new day was dawning. Hallelujah. Jesu akamuka early on Sunday morning. Ukaverenga Good News version inodero futi seizvozvo. Very early on Sunday morning Sabata raita sei? Rapera. Saka Sabata rinobuya richipera. Iwe ukawoti rasvika iro rapera. Mwari unongoti nekupera kweSabata. Amen. Taurani ari pedyo newe uti Sabata rinouya richipera. Saka musi uyu wakamuka Jesu, musi wekutanga wevhiki. Musi wekutanga wevhiki Bhaibheri rati unobuya Sabata rapera. Saka Sunday inobuya Sabata radini? Saka Sabata ndirini? Kureva kuti ndine zuro kwemusi weSunday ndo zvinoisa pachena Bhaibheri shoko raMwari. Rega tidiscover zvakare kubva mukati mebhuku raLuke chapter 23. Yes. Verse ya 54. Verse ya 54 ichiburuka. Ngativerenga. Musi wokugadzirira. Musi wakafa Jesu waive musi wekugadzirira. Sabata roda kutanga. Waiva musi wekugadzirira chinyi? Taurai Mose. Saka musi uyu wanzi waive musi weSabata here? Haisva waisava musi weSabata, asi waiva musi wokurigadzirira rava kuda kuti rigozotanga. Ndokubva vadini musi uwoyo wakafa Jesu? Navakadzi vakanga vauya naye, vakadzi vaive vatevera Jesu vachibva kuGariya. Ndokubva vatevera procession. Inzwazve, vakatevera procession yevanhu vakatakura chitunha chaJesu vachienda nacho vachiimba hatina musha panyika, tinoda musha unobuya. Vakabata chitunha vachienda nacho kuguva. Ivo vakadzi vaya ndokubva vatevera iri Friday, musi wokugadzirira Sabata roda kutanga. Ndokubva vadini? Nomuisirwo womutumbi wake ndokunovona maisirwo womutumbi. Vakagadzira zvinonhuhwira nemafuta. Ndokubva vakazorora nemusi weSabata vachiteerera, vakati sumurayiro toteerera. Amen. Ndokubva vadzokera vakanozorora vachiteerera murayiro. Zvino musi wekutanga wevhiki chapter saka panapa chapter 24 verse 1
ya Luku iyoyo kana ukanoiverenga inoti Jesu wakabva amuka. Saka Bhaibheri rati kudii? Rati iro musi weFriday wakafa Jesu unoi musi wekugadzirira Sabata rinenge roda kutanga. Musi unotevera Friday unonzi musi weSabata. Ava vakadzi vakadzokera kumba vakagadzira zvinonhuhwira namafuta vakazorora vachiteerera murayiro nemusi weSabata. Musi wakatevera unonzi musi wekutanga wevhiki. Saka Bhaibheri riri kuisa pachena kuti musi weSaturday ndiwo musi weSabata. Amen. Mamuchida kuverenga Living Translation kana kuti todarika zvedu? Regai tidarike tichiinda kunotarisa kuti ko iye Jesu wakachengeta here zuva reSabata. Nasi kune debate yakakurisa. Vazhinji vanoti akabuya akariramba. Tinoda kuzviwa Bhaibheri richitaura kuti Jesu haana kuchengeta Sabata. Regai timbotaura akapa musi weSabata kuti uve mutsvene. Ndimwari mambo wamadzimambo nashe wamadzishe. Amen. Saka Mwari unochengeta here musi weSabata? Hongu, nokuti ndiye wakaupa. Toda kuwa mwanakomana wake kuti anomuchengetawo here. Rega tiverenge Luke chapter 4 verse ya 16 ichiburuka. Iyi inotapira iyi. Donzwa. Regai tiverenge. Verenga. Chaibvira pa 14 toenda pa 16. Right. Zvino Jesu akadzokera Galirea. Ya. Nesimba romweya. Ya. Ukawigwa nenyika dzose dzakapoteredza. Verenga. Verse ya 16. Ndokusvika paNazareta paiva aporerewa akapinda musinagogi nomusi weSabata sezvaaisiita akasumuka kuti arave. Akapiwa bhuku yomuprofita Isaya. Zvino wakati aipetenura akawana pakanyorwa panoti mweya waShe uri pamusoro pangu. Amen. Saka apa chinondinakidza manje Bishop. Ndechekuti Jesu ari musimba remweya rakamutungamirira kupinda Sabata. Saka vanofamba nemweya vanopinda yemweya vanopinda neSabata. Saka mweya kana uri pamusoro pemunhu haumutungamirire kunopinda mumwe musi usiri Sabata. Mwari musimba remweya zvekare mweya haurambi Bhaibheri. Jesu apinda muSabata ari musimba remweya muSabata anosumuka kuti averenge otopuwa bhuku kuti Jesu ane mweya. Jesu anga akafanana nevanhu vanhasi aitoti haimi matozvinzwa kare inini kwandabva uku nditori musimba remweya saka nditori nemweya. Ati Jesu akati kana ndakuda kupupurirwa kuti ndine mweya here tinopupurai Bhaibheri. Saka akaverenga pabhuku ramuprofita Isaya ndiro rakapupura kuti Jesu anochengeta Sabata nemweya waMwari. Haleluya. Kana wochengeta Sabata nemweya waMwari. Inzwa. Saka vesi yati wakapinda muchechi neSabata sezvaaisiita. Haleluya. Wakapinda neSabata sezvaidini? Sezvaaisiita. Mwari ndizvo here kuti ndiye wakapa vanhu zuva reSabata? Davirai vana vaMwari, ndizvo here? Hongu. Ko Jesu wakazviteerera here? Hongu. Ko madzimai aitevera Jesu akateerera. Kana ukaverenga verse 31 regai timbotoiwa kuno kuLiving Translation. Iwa kuti Living Translation inoti kudii? Verengai. Then he returned to Capernaum, a city in Galilee, and preached there in the synagogue every Saturday. He preached there every Saturday. Every. Saka Bhaibheri raisa pachena kuti Sabata musi wechingani? Saturday. Ndokubva paridza every Sabbath. Mamuchiverenga verse 31. Kana mukaverenga verse 16 iwai zvainotaura nechirungu panapa. Verengai. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scripture. Ndokubva apinda muchechi nechingani? Taurai Mose. Saturday as usual. Amen.
akasumuka kuti aparidze. Mukazonoverenga mava moga Mabasa chapter 17 haregai tiverenge vhesi ya2 inoti kudii pamusoro pemudzidzi aive nemukurumbira ainzi Pauro wakatevedzeravo here izvozvo kana kuti ndiye wakavuya akaisa zuva risiri reSaturday kuti rive rokunamata. Verenga vhesi ya2 Mabasa 17. Yes. Zvino Pauro sezvaaisita akapinda kwavari akataurirana navo zvapamagwaro masabata matatu. Imboitai amen vana vaMwari. Saka Pauro sezvaaisini zvaaisiita wakapinda akanamata navo masabata matatu ine row. Haleluya. Saka Mwari atimbotaura tose. Mwari waichengeta sabata here? Shevedzerai, Mwari waichengeta sabata here? Ko Jesu? Ko vadzidzi vake? Ko Pauro? Ko iwe? Amen. Ainonakidza inoda kudzokororwa mukwasha. Mwari wakachengeta sabata here? Yes. Ko Jesu? Yes. Ko vadzidzi vake? Ko vakadzi vaibva Gararia? Ko Pauro? Ko iwe? Unochengeta sabata. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Yes. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Zvikanzizvo musarikangamwa sabata raMwari. Rikatingoti setoda kurutitedzwa. Musarikangamwa sabata raMwari. Mosarekanga mwe sabata raMwari rere rakanaka kupinda mese yese rinounza zororo rudo nero faro kunaka kwe kudenga kono jeka naro. Iwa chorus. Tinotenda ngesabata mosi wa Mwari. Tinotenda ngesabata mosi wa Mwari. Mwari ngavongwe nevhangeri. Saka vose vakatitangira vaiti musi weSabata ukasvika voti ndiwo musi waMwari. Vopinda musinagogi nemusi weSabata voti tinotenda neSabata musi waMwari. Musi uyu hausi musi wavanhu, musi waMwari. Tinotenda neSabata musi waMwari. Haleluya. Regai tiverenge Mama Kabatani. Chapter 13 verse 42 ichiri ugonoisvika neyo verse 44. Verenga uwe vamwe vaipinda chechi kuti vaidi. Verse 42. Zvino wakati achipinda muchechi vakamukumbira zvikuru vaparidzi vezve mashoko iwawo neSabata rakatevera. Verse 44. Verse 44. Nesabata rakatevera guta rinenge rose rakaungana kuzonzwa shoko raMwari. Haleluya. Ndokukumbira Pauro, ndokukumbira Pastor Paul neSabata rinotevera musi waMwari, mambo wamadzimambo nashe wamadzishe. Mudzoke mutiparidzirezve nyaya dzakadai neSabata rinotevera. Verse 44 yopa report Sabata rakatevera guta rinenge rose. Kurati pane vamwe vashoma vakaramba kuteerera vakasara vakadero, asi guta rinenge rose rakaungana kuzowa shoko raMwari. Toda kuinda pakuti ndiani ko iyeye wakazochinja zuva iri kuti rive paSaturday achisa pane mamwe mazuva asimo mubhaibheri. Bhaibheri rinofanira kutitsanangurira munhu iyeye. Muripo here vana vaMwari? Imboitai amen inosvika kuroti uko. Saka toda kumboona kuti ndiani. Gore ra321 AD ndave kuverenga history. 321 AD murume anonzi Constantine anopinda papower. Apinda papower anoti vaKristu ngavarege kushungurudzwa, asi ndiye unochinja zuva oti iye vanhu ngavanamate nomusi wesvondo. Munowana bhuku rakanzi Pattern of Civilization book 1
kana malarge volumes ayaya zvirimo, kana paindaneti mozviwana izvozvo zviripo, zviri pachena. Amen vana vaMwari. Ko Bhaibheri rakanga razviisavo here pachena? Ezekiel chapter 22 verse 26. Doa verse 26. Ya Vaprista vayo vakaparadza murayiro wangu, vafundisi vechechi vakaparadza murayiro wangu, vakamhura zvinhu zvangu zvitsvene. Sabata ranzi idzvene, ivo vanonzi vakamhura zvitsvene. Havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene, kana kuzivisa vanhu vangu kwezvisino kunaka nezvakanaka. Vakatsinzina meso avo varege kuvona masabata angu. Saka ndamhurwa pakati pavo. Mwari wati zvavakatsinzina meso kuti varege kuona masabata, ini ndadini? Ndamhurwa pakati pavo. Ndamhurwa. Saka Mwari unoti kana munhu achinamata nezuva randisina kuisa kuti rive reungano tsvene, unondimhura. Muripo here vana vaMwari? Yes. Mwari unoti munhu uyu unotidini? Unondimhura. Paiwa ndamhurwa pakati pavo. Nyaya iyi unogona kunge usingaizivi kuti zvakafamba sei. Bhaibheri raisa pachena, hausiwe wakarichinja. Vafundisi ndokusaka vamwe vachiti regai kuverenga Bhaibheri, nokuti mukariverenga nyaya idzi muchadzivona. Saka vanoti garai marega. Vamwe vacho vanoti teerera unze zvinhu zvinorwadza. Yes. Vanoti Bhaibheri ngativerenge, asi iyi vhesi ichechi yedu haitendi. Yes. Iyi vhesi ichechi yedu haitendi. Votofamba vachiti imwe neimwe chechi ine payo painovhura. Inema hapana painovhura. Ngaipavhure pakazi munhu ngaanamate nomusi usiri weSaturday. Ngaipavhure hapapo. Hauwani single line inoti vanhu vanamate nemusi usiri weSaturday. Hakuna single line yakadero. Hazvimo muBhaibheri. Amen vana vaMwari. Saka toda kuti tiverenge vhesi yekupedzisira. Kokudenga vanhu vachange vachinamata musi upi? Yes. Vachanamata here chero kana kuti vachanamata musi weSaturday? Yes. Isaiah 66 66 verse ya 22 iyi inonakidza iyi. Nyatsowewenyura mukudowa. Nokuti denga idzvane nyika itsva zvandichaita sezvo zvichagara zviripo pamberi pangu, saizvozvo rudzi rwako nezita rako zvichagaravo zviripo. Ndo zvinoreva Mwari. Ko panguva yedenga itsva nenyika itsva zvino panguva iyo nyama yose ichauya kuzonamata pamberi pangu pakugara kwomwedzi umwe neumwe napasabata imwe neimwe. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Vanhu vachauya kuonamata pakugara kwemwedzi umwe neumwe. Iungano yokutanga. Yechitu vanonamata pasabata rimwe nerimwe. Padenga idzva nenyika itsva vanhu vachachengeta sabata. Vacharichengeta panyika, vacharichengeta kudenga. Haugoni kuritangira kudenga, panyika wariramba. Haugoni kuritangira kudenga, nokuti Mwari unochengeta sabata. Vadzidzi sabata, Jesu sabata, Paulo sabata, iwe wachengeta sabata. Saka watevedzerani kana usina kunamata nemusi weSabata? Saka panapa zvikai nekudenga vanenge vachinamata neSabata. Kana vapedza inzwa, kana vapedza kunamata nemusi weSabata, inzwa zvavachaita. Vuya pano shamwari yangu, inzwa vuya pano mukwasha. Iwa zvavachaita. Verse 24 vapedza kunamata vodini vari kudenga, vobudapo vonotarira zvitunha zvavanhu vakadarikira Mwari. Honye yavo haingadzimi, moto wavo haungadzimwi. Hamupo vana vaMwari. Chinosemesa nyama yose yaponeswa. Saka nemusi weSabata kana vapedza kunamata vomboinda kunecha yoko yokunovona vanhu vakadarikira Mwari.
Mwari, yokunobona vanhu vakaiusamba vakaba, yokunobona vanhu vakarambidzwa small house vakaita, yokunobona vakairangerera Sabata vakaramba, vobuda vachitarira, svikai honye yavo haifi, nemoto wavo haudzimwi, kana vapedza izvozvo, vodzoka pamberi pechigaro chaMwari, vofugama, voti tinotenda nemusi weSabata, musi waMwari. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Mune imwe nzvimbo, vamwe mai, manga muri muHarare, kulow density suburb, ndokwa zvakaitika. Saka mai ava vakanzi nevana vari kure kuUK, toda kukuchereserai boho tikudrilisirei. Makateerera here vana vaMwari? Vakati tidrilisirei vana vangu, zvingatirerukira. Ndokubva vatengegwa Jojo Tengi, ndokubva raikwapo, ndokutengegwa iyaiya yepressure vakaisigwapo, ndokubva kwavuya vakomana vaisavhaya, ndokubva vavuya vakasavhaya nemushina kuti mvura iri papi, ndokubva vasiya varovera bhegi yokuti mvura iri apa, ndokubva vakomana vekuchera vavuya nezimota rokudrila, vanobudisa mazimuchina avo, vanomapetenura, mazimuchina anotanga kudrila mvura, achidrila mvura, pavanodrila havasi kuziva kuti mai vakasara vakafunga, vakati submissible pump yandinotengegwa nevana vangu, kana mugodhi ukaisiwa kukona kwestand. Teererai, makateerera here? Mvura yanga yabakwa kukona kwestand, ivo mai ava vakafunga vakati zvino submissible yevana vangu ichaikwa sei? Ichabiwa nokuti kure nemba. Saka vakabva vatenda handizvitevedzeri izvi, muchina uya une simba unochera, ndokubva vainda vaya vauya wokusavha yaadzokera, ndokubva vanodzura pegiya, ndokunoti paseri pewindo remba yavo, ndokuiti ngongongongo padhuze newindo remba. Saka vaya vokuchera vasvika, zvikai this is too close to the house, zvikaicherai vakwashacherai, nokuti ivo vaita handidi kuti submissible yevana vangu ikwe sei? Ibiwe. Saka paseri pewindo ndoitira kuti ndikahwava noti kochokocho ndozarura windo ndoti munoitei, ndozvavakafunga. Saka ndokubva vaya vadrila, vanotora mavidhiyo, vakamira vachitora mavidhiyo, muchina uchidrila, vachitumira kuUK, vachiti iyo manje inenge yambakwa 60 meters, mvura haina kubakwa. Ndokubva zvikaina vaya, isu hatitendegwi, murau hautitendedzi kuchera mvura tichidarika 60 meters, chiaplayai, kana maaplaya tigodarika. Ndokubva vaaplaya, ndokudzoka kuti vadarike 80 meters, no water. Zvikaina vaya, mbuya, apa hapana mvura, hakuna munhu ungapega padivi pemba pakadai, namanje havana mvura. Mari yakainda ichichema, namanje havana mvura, nekuti vakanodzura hoko payakasiya yarohwegwa naSavhaya. Mwari wedu ndiSavhaya, wakasiya Savhaya mazuva, akati iri ndore Sabata, akaritetera parutivi senhodo, akati iri ndo zuva rokuita ungano tsvene. Jesu akarichengeta, vadzidzi vakarichengeta, ndokubva ati richengetei mugokomboregwa. Ndokubva Satani anodzura akarovera pasiri paSaturday parakarohwegwa. Nhasi tinoda kunamata nevana vaMwari vanoti nyaya iyi yatindira pachena. Tinoda kudzura hoko, tinoidzosera payakasiya yarohwegwa naSavhaya general anova Mwari, ndiye wakatiresa vadhanderiri. Nhasi tinoda kuti Mwari atibetsere tigone kurichengeta riri dzvene tichimunamata. Amen, vana vaMwari. Ndoda kunamata zvakare navanhu vanoti ndandichirichengeta, asi dzimwe nguva ndaikonewa kurichengeta zvakanaka. Mwari wekudenga ndibatsirei, nokuti ndo zuva renyu samambo wamadzimambo. Chisi chenyu chikuru chinofanira kupfumura zvisi zvose namazuva ose amadzimambo apanyika. Ndoda kurikoshesa sezvamakarisa pachena. Mwari ndipei simba. Kana uri munamato wako, sumuka tinamate. Unoti ndoda kutanga kurichengeta, unoti ndoda kurichengeta sezvamakarisa pachena. Mwari akukomborerei, Mwari akukomborerei, Mwari akukomborerei. Tinoda kunamata
mukati menguva ino. Dzuraoko payakarohwegwa naSatani, unoidzosera payakasiya yarohwegwa naMwari. Namate Mwari nezuva reSabata. Eutachiwapo tinamatirei. Ngati namatei. Ishe naMponesi Jesu, toda kukutendai neSabata musi wenyu mutsvene. Amen. Kati memanheru anhasi maisa pachena kuburikidza neBhaibheri nyaya iyi. Amen. Kuti pasava nemunhu angashayiwa kuziva pamusoro payo. Chokwadi. Vana venyu vanzwa imi muchitaura navo vakasimuka netsoka dzavo. Amen. Vamwe Mwari vari kuda kutotanga kurichengeta mukati mezuva ranhasi. Amen. Kudzamara muchiuya, kudzamara tawa kumusoro kudenga. Amen. Vamwe Mwari vasumukira kuti vairichengeta asi vaita chamukamhina pariri. Asi vakuda kupiwa simba nemi Jesu Kristu kuti varichengete sezvamunoda. Amen. Mwari wangu naMponesi toga hatikwanisi, asi imi ndimi simba redu. Amen. Chibatsirai vana mai, batsirai vana baba, batsirai vakomana, batsirai vasikana, batsirai vana mbuya, batsirai vana sekuru. Tose tigone kuva maSabata saMwari. Amen. Nekuzozvopiwa kwamuri kubva pane dzinonguva dzamara usingaperi. Amen. Amen. Don't forget the Sabbath the Lord our God has blessed. Of all the week the brightest, of all the week the best. It brings response from labor, it tells of joy divine. Its beams of light descending with heavenly beauty shine. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Keep the Sabbath holy and worship Him today. Who say to His disciples, I am the living way. And if we meekly follow our Savior here below, He'll give us of the fountain with streams eternal flow. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. Day of sacred pleasure, its golden hours are spent in thankful hymns to Jesus, the children's dearest friend. Oh, gentle, loving Savior, how good and kind thou art. How precious is thy promise to dwell in every heart. Welcome, welcome, ever welcome, blessed Sabbath day. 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 When
sezvo moto zvitsvene kana kune dima kana ndatabudzwa mundibate imabungadzinge pukuta masodzi musandibvumire ndirasike musandibvumire ndirasike